vamwari. Farai muna She nguva dzose. Wazvinzwa? Shoko romubva rapokera zvichitika ndinopokera zvakare chiti farai muna She nguva dzose. Handizve? Zvanzi kupenya kwenyu kuonekwe navanhu vese, kururama kwenyu kuonekwe navanhu vese, rugare rwenyu ruchiviwe navanhu vese, imi vana vaMwari. Vateveri vaAbrahama, vateveri vaDhavhidhi, vateveri vaPauro Ernest Mabrama weAfrica. Haleluya. Kumazuva okupedzisira toita rufaro mumwoyo. Kare takachine zvitema, zvino zvakasukwa neropa raJesu. Toita rufaro mumwoyo. Hakutina kusuwa mudzimba dzaMwari. Miviri yenyu amatembere aMwari. Miviri yenyu yava ugaro hwaMwari. Hakuna kusuwa mudzimba dzaMwari. Muna kufara padzose. Chasara kubhururuka. Nokuda kwomufaro wacho. Nokuda kwokunakirwa iko. Wazvinzwa? Vakomana nevasikana, varume nevakadzi, vatungamiri nevateveri, batisisai umwari uhu. Zvino tiri kudzoka, tiri kudzoka. Tinenge tiri pano tereseresa vanhu. Ineva here? Tapedza sabata ndopatonamatira vanhu vese, tichinaisa maoko pai. Vanhu vese vanonamatirwa nenhume. Chandinenge ndinonamatira mabhishopu nevafundisi. Vafundisi namabhishopu vokunamatirai kusvika mapera mese. Maiswa makupa musoro. Mopuwa kufunga kusva. Amen. Amen. Mopuwa sibaitwa. Mopuwa mufaro musha. Mopuwa kuziva kusva. Gloria. Right with him. Amen. My Lord is hakuzovapo kusuwa, hakuzovapo kana kutsama mudzimba dzaMwari. Miviri yenyu inenge yetemberi dzani dzaMwari. Saka vanzi ngavababa zita Baba neramwanakomana neramweya mutsvene. Kuiswa Mwari Baba naMwari Mwana, kuiswa mweya waMwari nomweya waMwari nomweya womwanakomana mauri anonzi mweya mutsvene. Iye wokupindura mafungiro ako namaitiro ako. Hauchadi zvenyika, woda Mwari kukunda zvese zvenyika. Tsvaka zvese zvaunoda uchiwana, wokumbira zvese zvaunoda kuna Mwari uchizvitirwa. Hakuna nhamo muvanhu vaMwari, hakuzoitwa kusuwa muvanhu vaMwari. Saka waona vai kumhanya vachida iyi nokuti nguva yadi vari kuuya vanhu ndevana masakanirwa pai ichokwadi. Vanhu vaMwari vanongobarwa vari vani, ndo vakanzi nyika igume kana iva vasati vadi vasati vadzoka. Kana variva vabedzi zvapera nyika yakutoguma, topinda muparadhaisi. Ino inonzi heaven on earth. Tiri mudenga izvo tiri pano nokuti Jesu ari mumwoyo yedu. Vabhabhatirwa musarani neramwanakomana, mukati mavo maiswa Mwari Baba naMwari Mwanakomana naMwari Mweya Mutsvene wokudenga. Ndinotiritesa vanangu, uyendi munondibatsira mubasa rokusika Afrika chaipi. Nyika dzose dzamirira Pauro tapisa basa raZvakanaka chaicho. Zvine zvino Jesu tiri kumisa munyika dzese. Ndatenda hangu mufare wazvinzwa wafana, munozvinzwa haikunofa hakunosuwa nokuda vamwe venyu vese. Hakuna urutire rega kusama, regaro remwe usamutsiri wakutorera hembe yako mupenye pasi zvese. Havose vachakapanizakapa Mwari rudo, rudo haruna shura, harutsamwidzwi, harikutsvakire zvako, runozviramba. Gloria.
umwe kana kuchitambira aoneka wachakachikatinesa aiwa